chii chiri kuti tani kune murume akaroora muri yeZimbabwe mukadzi wake aroora mukadzi wake uyu mashoko andakazotaura ndakutaura nemuradakadzi uyu pamusoro penyaya yaita kuti ndiwe nayo nhasi pano ndakuchitaura kuti sei yasvika apa kusvika ndinotaura nemukadzi uyu muri yeZimbabwe regai ndikudzei mukadzi uyu akaita misheni kwana kuita mina wechishanu ndowa ari kwaakabva kwese haana kusiya mwana kwaakazoita mwana ndipo paariko zvinozvo panove pane nyaya ndoda kutaura murume uyu muri yeZimbabwe regai ndikuzei murume aigara chirohwa nemukadzi uyu maoko chaiwo dry hands kumira baba vaikiwa aifamba baba pati maoko aifamba arova murume kudaro murume akazosvika pakutoenda kunoudza hama dzake kuti veduwe inini andichada even nemwana ngainde naye kana pamba achipada ini ngaasare ipapo ndinogona kuti ndiuye kuhama dzangu kana kudzokera kumba kuna baba namai ndigare murume akutiza inini ndanzwa wakomana mukadzi uyu anorova pasine mhirizhonga ende murume uyu nenyaya dzekunyara mukoma KB vakarume vakawanda vari kukiyiwa mudzimba asi vanonyara havaindi kunoripota kumapurisa vachiti ndinosvika ndichiti chii ini ndiri nemurume kaundi baba vachibva vaita dare remusha rakaunganidzwa veukama kuvarume muroora achibvunzwa kunzi murume wako ati bheta ndiende hangu asi nyaya ari kutidine nayo ndiye kuti ari kuti mai guru kana kuti muzukuru kana kuti muroora ari kuchema achiti ndanzwa nokurohwa uri kurova murume zvikanzi chandiroziva nicho tinongonetsera mudzimba semurume nemukadzi mudzimba pese munoitika dzimwe dzenguva pamwe vanenge vada kundura pamwe vanenge vakadhakwa here ndikavasundawo vakadonha vokuti ndavarova ende ichokwadi kunyange amai vangu ndikangovapusha vakadonha vanoti mwana aita sei andirova akadavira ndezvo rakadzikira zvikanzi right ndinoimba muchagara mese zvikanzi ndakuzivawo kuti ukangoita zvakati unenge warova munhu ndobva vagara baba vachibva vazobatwa mukoma KB pasina kuti vari kubva kubhawa ndokukiyiwa nemudzimai hey vakiyiwa ndokuenda kumba kwemuning'ina vaenda kumba kwemuning'ina ndopa vakaudza muning'ina haana kumirira kuita dare akati zvanyanya izvi mai guru ndauya inini rova inini ndokupinda mukoma KB baba munini vakati icho zvikanzi baba munini zvamuri kutanga munozvigona here ndokuti icho havana kudona kuita sei baba pati mai guru ndokuenda kuna baba munini icho baba munini havako kwakuchigarwa ndobva vagarwa ndokukiyiwa baba munini fesi kuzvimba muromo kuti ukanganisika ndobva vaenda ndobva kwauya mukoma wemurume akaona zvakanga zvaitwa baba munini akati kuna mai guru chichinoitika mai guru mai nini ava havana kumbomirira kuna baba mukuru nyaya yekubvunza vakangoti family iyi dzatove mhandu kuna baba mukuru baba mukuru havakarohwa vasina kumbofungira havana kana kuwana nguva yekudzorera vari pasi kuchibva kwazouya mukoma wevanhu ava vese asi asiri wemba iyi imba iyi vakomana anga atopedza kutangira kumurume wake baba munini baba mukuru then akazouya uyu ndi baba mukuru wekune imwe imba uyo akatouya akabata mpini webadza achiti vari kupi zvikanzi vari mumba umu mukupinda mumba vakafunga kuti vachipinda mumba pachawana nguva yekugara nekutaura vari padhoo mpinyi wangu otobatwa namainini mpinyi kuna baba mukuru munhu wandiri kutaura akatyorwa ruoko ndokubva abuda paruvanje panga pakaiswa zibhavhu rimwe rakanga riripo rekuti rakafa kana vanhu vanongogara ipapo ndobva aenda kunogara ipapo vatezvara vakaudzwa kuti ndo zviri kuitika vachibva vaenda ndobva vandipa makumbo emuroora muroora wangu chirova zvako inini ko inini ndichasarirei mutupo unoti kudini komuroora
Ndikutaura nezvauri. Aitaura izvo. Ndi magumbo. Chitova. Chitova redze vamwe. Yes, magumbo. Inini hangu. Tirekerere nkoni. Inini hangu. Chikopedzesa koneni. Vakatora nguva vari pamakumbo emuroora. Muroora ari zivi zvake. Akanyarara. Amai vakauya vamwene. Muroora vatezvara vari pamakumbo emuroora. Vachikumbira ruregerero. Achiti kwete ruregerero. Vakati rova tipedzesa kotesi. Ko vachasarirei? Varove tezvara vacho ivavo. Varove kana warowana baba mukuru vese. Warova kamusha wese. Baba vakasumudzwa mukoma KB. Ndokunotemwa vamwene vachitemwa nemurume wavo. Vese pasirikiti. Kwakuti kumurume wako tora mhepo dzenyu idzi andidi ngozi. Tora mhepo dzenyu idzi andidi ngozi. Mukomana uya anove first born baba mukuru wewe. Kutaura kwandiri kuita izvezvi ndokuna baba neimwe family yese. Muroora akasara pamba ari 1. Ane mwana 1 but kugara kwese kusvika ita mwana 1 haana kumbozviita. Saka nyaya iri kunetsa mukoma KB ndeyekuti paita vanhu vakakuwara, paita vanhu varohwa, muri iyi hapana amboenda kumapurisa. Havana kunoripoti. Zvinonyadzisa here mukoma KB? Vanhu vanokuwadzwa ava vakatyoka vakaenda here kuchipatara. Vakaenda kuchipatara. But nyaya dzarutotoka kuchipatara ka vamwe kuti takadona, vamwe takaita sei hapana rutaura chokwadi chekuti takarohwa nechi nemukadzi uyu. Yes. So vamwe veukama vari kuti zvinoitira kuti tiende isusu kunoripota vakakuvadzwa vacho vachigona kutaura, vachigona kufamba. Tinoripota chiri kudii? Hama dzedu dzakanyarara. Ndiani aunza nyaya pachimuti? Sabhuku neimwe hama anoveba mukomana wewe wekuenda akabata mupini uyo asiri pamba ipapo. Ndovaunza nyaya kuti kunyange mwana wangu wacho chaiye asida kuripota kwanzi zvinoitei. Chivi. Kuti kwanzi titi mushe wese takarohwa nemukadzi. Mati ndechekupi? Pachivi. Ndokwa comrade Killers ivuka uko. Ndifunga ndikoko. Zimbabwe machibva icho chiri kuchokera kwa Chivi. Muniti tari nacho. Saka izvozvi muroora uyu ari pamusha. Akatogara pamusha ipapo. Murume akatiza. Murume akaenda kumba. Arapomoka. Agere nemwana wake. Ari kuti handina chandakatadza ini. Kana muchida kuti ndiende mari list yese makapiwa yekuroora munofana kutanga maiendesa mosondiendesa. Zimbabwe mati kudiniko vese vari kuda kachana. Izvezvi mukoma KB sati ndotopedza kubuda kwanoita kapa koenga kutopinda kapa ka. Ndine munhu anga kutondiudza kuti akatobva kwedu munhu iyeye. Tichori nechirema munin'ina akatyorwa nemukadzi yeye. Muri kuti pane kwanga akamboroorwa. Akambonya akaroorwa. Because apa ndati musha uyu ndiwechishanu. Pane umwe atondibata izvezvi pamaonanda parudara apa. Akutobvunza kuti wapinda pachivi. Haiwa kwanzi vanhu vakuru ivavo. Kwai anogona zvese. Anouya kwese. Right. Ukati kumakumbo anouya, kumaoko kwanzi head. Anze mungusa nyanga cheche. Tinotenda masawira wedu. Oti kudi munoitonga sei? Bozho mukadzi akatemererwa mushonga wamangoromera vabereki vanigona vakatotemerera mukadzi achiri mwana mudiki. Kumwanakadzi here? Kumwanakadzi anofanira kunge akatemererwa mushonga unonzi mangoromera. Bozho akatemererwa mushonga wouyeka unenge utori murume pachizvavo. Anenge achifanira kuti vari kumutemera kuti aende kupi. Bosi webhora anenge achinzi arida kuzoenda kubhora. Atambira timu yepamusoro Dynamos achienda kunze kwenyika. Uyu mwana uyu mukadzi vachimutemera mangoromera achienda kumurume vanoda kuti aite sei? Aiwa zvinoti zvakagara mubhozi anenge achitonzi akatemerwa mushonga wamangoromera anofanira ngene kune kwaanenge achigara kumurume wake anenge achishumbudzwa nemurume kana kusvika pakurohwa. Saka anofanira nge vanenge vakamutemera kuti afanenge achitochiwa nemurume atowa mukadzi kwaari. Bosi aramakanzwa kuti vanhu vese vakarohwa vese vatomurume wavo. Saka dai kuri kwenyu kwakarohwa vanhu maipedza sei? Maita sei? Kwakarohwa nakadaro. Dai uri wewe murume wacho waita sei? Inini ndaitongosiyana nazvo bosi nefamily yedu taingogara pasi tiasikotoga tatongorumba kuti ngatambosiyana nayo. Idifiti nyai. Bosi munopera kurohwa mese munozopesa masina mazino. Langton Chingoma. Ndisengajepa. Muse. Anobvuta Major Brown yes.
uyo ndimanyuchi pacho zvakandoda manyuchi. Tinotenda Mangoromera. Mangoromera. Ndiyadikira zviyari kutinetsa baba Pati. Hakuna ari kutinetsa here. Anogona zvinhu zvedu. Anogona zvinhu zvedu. Tunoshedza tete toenda pachapa apa kupinda parodi pa 6 madiri titadona parapa. Yes, tekitadzoka. Kuti nde uyu. Mati bamkuru vedzinza. Vakoya vakabata tsvimbo. Ana kuishandisa. Ira tsokonyorewa. Tatanga kwapaidza. Chako. Gara wa joina national ngwiza. Chako chitungwisa chiri kuti tani. Musha mukuru. Muri Zimbabwe kandi kutsei. Pane nyaya yakaitika kuchitungwisa asi nyaya yakamira yakadai. Kune murume akaroora mukadzi wake. Aroora mukadzi wake vachibva vagara vese mukadzi akasvika pakuzvitakura kana nichiti kutakura ndiri kutaura kuti akaita pamuviri. Aita pamuviri nenzira yatinoshandisa pachivanhu ndiye kuti kana uchinge waroorwa ukaita mamiri pokutanga unonzi izvo unoendeswa kuvabereki vako uchidzorerwa uchinzi uri kuenda kunosungirwa kumasungiro. Yes. Aenda kunosungirwa mwanakadzi uyu akasvika pakupona mwana wake ari ikoko. Apona mwana wake ari ikoko zvakaitika ndezvekuti pakaponwa mwana akabuda ari mwanasikana. Abuda ari mwanasikana but mukatarisa kumineu yake mwino weruoko rukuruboshwe chigumwe chekupedzesera kandi panonga chigumwe paya pakabuda paine ronda pachiratidza kuti patori nepisi yakabva asi achibuda mudumbu pachitobuda ropa. Zvadaro mwana uyu akaenda kunoponera kuchipatara. Zvakabuda nokuonekwa kuchipatara kuti ndo zvaitika zvokuti vaitonetseka dzimwe dzenguva kuti kana kuri kukuwara akakuwara nei, kopisi yacho yakasara kupi. Mwana abudiswa, ropa rabuda, mwanakadzi kusvika vanzi vanofana kuti vagezwe zvichiratidza kuti vachangobva mukupona. Ndofabuda abuda akasvika panguva yekuzodzorerwa kumba ndokubva aenda kumba yakachikwana nguva yekuti anoda kuti aperekedzwe sekuperekedzwa kwakaenda chinosiwa nemurume wake kumba kwevabereki vake nenzira yekutumirwa nembudzi nezvimwe chibage chakadzurwa achienda ikoko. Yes. Muroora akasvika panguva yekuti akuchida kudzorerwa kumba kwavo achibva nehama dzekumba kwavo achidoratidzwa mukuwasha kuti mukuwasha basa rawakabata mwana wako ndeuyu pauya mukadzi wakakura akapona ende chokwadi Mwari vakatigonera mwana akaponwa asi kune mwanasikana ngatitendei tisere kufara murooro nemuridzwa nemheterwa zvikaridzwa kuratidza kuti zvakanga zvakamirirwa pa9 months zvakanga zvabuda uye zvemusha wakura. Yebo. Zvadaro mhuri yeZimbabwe muroora akazokwanisa kuudza murume wake patopera mazuva mushure mekunge vatete vabata mwana zvikanzi kumwana mukamuitisa chigumwe ichi anoratidza kuti ari kurwadziwa zvikanzi iye akakuwara kuindava zvikanzi akabuda akadaro. Zvakaita kuti murume ndio pakatanga kutoziva ipapo. Vachangopedza 3 weeks mwana akuita dambudziko. Mukoma KB nemhuri yeZimbabwe iko zvinozvi mwana amu 6 months akuita dambudziko rekuti kana vakarara naye mumba vanotomunzwa akutochema panzi madhozi akavharwa. Mwana ari kuchema kunodaiswa mumba hapana munomona dzimwe dzenguva akatorara ari padhoo kana kuti paruvazhi abuda sei mwana hasi kuwanika. Pani paakatomboonekwa ari pakati pemarara pekuti pamba paunogara padhuze panouya vanhu nemarara vachisa marara mote marara ichazvitora papo. Pani pakatotsvakwa but vakatonzwa nekuchema mwana ari paiswa mabhini ndobva vanomutora. Mukadzi akasvika pakutya chite murume zvinhu zviri kuitika zvinotyisa ndotora here mwana watinotora panze ndomuisa pazamo pangu akati mufananidzo wechinhu chatiri kuona ndiye mwana wedu ngatitsvake kuti chii chiri kumboita kuti mwana abude mumba imo makakiwa. Chokwadi tevei nacho kuti imhepo pane mhepo dziri kuitika pamwana wedu. Toita sei ndokutanga kufamba achimbonyenyeredza kusvikira mukuwasha azoti iye kusaiti kwangu nekutsvaka kwandiri kuita inini handisi kuona zvinhu zviri kuitika. So mwana iko zvinozvi anga akuti paanobva kunowanikwa panze vakamutora kunomuti pazamo amenotusvika use mwana pazamo marumiro aita nemavende achiruma mai vake. Mai vakuti mwana akatomuona pekuti vachibvisa pazamo ati murume dai watsvaga imwe nzira yekuti tibvise mwana pazamo nokuti inini ndiri panguva yakaoma. Kusvikira noudzawo hama dzake vakanzi ngatitsvage mubatsiri ndobva vatsvaga mubatsiri. Vatsvaga mubatsiri nyaya yandiri kutaura mhuri yeZimbabwe ndiye kuchitungwisa. Vatora mana nekutsvaga hama dzemurume mubatsiri akatsvagwa zvokuuya pamba. Hama dzanga dzakawanda
ndedze kumba kwemukadzi nokuti mukadzi anga adzorerirwa kumba kwawo achinzi ende unoudzawo mama kuti ndo zviri kuitika. Variko ikoko ndokwakatenga mwana kuti asingarufizuka kuti asinganopera mwana akuchema kasingaperi apa achachemeri panze akuchichemera mumba. Mukuwasha achibva ashevedzwa kudaro zvikanzi nevamwe ngatitsvage mubatsiri. So mukuwasha akanotsvaga mubatsiri ari kumba kwana Tezvara nokuti ndokwaka kune mukadzi mwana nyaya kurwara ikoko mubatsiri achibva tsvagwa. Mukadzi mutsvatsira akatsvagwa 3 days kusvikira awanikwa mubatsiri achibva asvika. Abatsiri achasvika vapinda mumba zvikanzi right ndiri kukumbirawo kuti amai vemwana ndigamuchidzei mwana wenyu kwandiri. Ndobva agamuchidzwa mubatsiri zvikanzi ndiri kukumbira kumubereka. Ndobva mubereka amubereka zvikanzi asi kuda kuchema sei. Ndiri kuda kuti acheme zvaanoita zviya. Kana tava kuchema zvaanoita zviya ndakuchiziva pokutangira nokuti ndo urwere hwacho ndizvozvo. Mwana angacheme zvikanzi mama kureva amai vemukadzi ambuya amai vaamai vemwana uyu. Mama imi munosvita butekemi zvikanzi zvikanzi sutai. Ndobva vasuta vapapati vachingopedza kuti pfepfe kamwana katanga zviya zvinoratidza kuti mwana ari kurwadziwa tsinga dzese dzatosvika dzemusoro zvikanzi right ndakuchimudzikisa. Ndiri kuda baba vabereki vangautodaniwa vabereki vemurume nevabereki vemukadzi vagare muno mumba matiri muno kureva kuti sekuru vebaba vemwana nasekuru vebaba veamai vari murume nemukadzi ivo murume nemukadzi vanova ndivo varidzive mwana zvikanzi kwachi hamusi kubida. Vabereki venyu ndo vandoda mandigamuchidza mwana chirika ndivagamuchidza. Akatanga kugamuchidzwa ndive kumurume vakagamuchidzwa amai zvikanzi ndidzorerei zvikanzi dzorai. Ndobva vadzorerwa zvikanzi tambidzai murume wenyu vatambidzwa murume wenyu ndidzorerei vese ivapedza zvikanzi right chiripai mwana kunoku. Ndobva atorwa mubatsiri ndobva mwana akuda kunoendeswa kuna amai vaamai vemwana vachikunonzi gamuchidzwa kudai so mwana kuti tasa kusumudza maoko makumbo kuti tararara ndiye zi ari mumaoko. Ambuya vaivapiwa mwana vakutanga kuchema zvikanzi musachemezve kumunochemei mwana uyu haana kufa uyu ane zvaangoita ari mumaoko menyu. Zvikanzi hapachisina nguva yekuti mupe murume wenyu nekuti mwana ari mumaoko menyu. Zvikanzi torai matati munosvita bute kemi zvikanzi hongu zvikanzi torai bute renyu bute ranga rakaiswa mvura ndobva rabuda. Zvikanzi fembedzai mwana ndobva vafembedza mwana. Vachingopedza kufembedza mwana kakutanga kuchema. So kuchema vanhu vaitizvo bute zvarinoita iwewe mukuru pachako ukarisuta kana kuti ukarifema unogona kutonzwa kuhetsura kusingaperi kunzwa simba zvokuti unogona kubuda dzihwa nemusodzi nokuti kumapapu munenge maenda zvisiri zvemo. Zvadaro zvikanzi makabata kudaro zvikanzi hei unzai kuno bute renyu ndobva wapiwa bute zvikanzi ipai murume wenyu zvikanzi torai jira kana bepa rakachena isai pasapa zvikanzi kutururei kanenge kakasha but yange isiri kasha iye kuti vamwe vanoisa nhekwe dziri dzekuti nyanga yemombe ivo kavo kakasiri kenyanga yemombe kaita sekunonzikana kuti katini kagaba kadiki kakabva mafuta ndo kavaisa kachitovharwa but ndo kavaisa bute kari keblack kakasviba ndobva kwanzi kuturai fozha yenyu ipapo. Vambotanga kuti manje handina imwe fozha yekuzosvita ndikakutura apa ndinozoidzora here ndichizoishandisa zvakare. Zvikanzi tiri mumba pairi kukuturirwa pakachena mukada pabepa mukada pajira tiri kuisa pakachena pasina dhasi munozogona kuzoishandisa zvakare zvokuti kana muchida muishandise ndinogona kutoisvita inini ndozokudzorerai. Ndobva yakuturwa ichikuturwa zvikanzi parai musakuture chiramba iri kagumu paradzirai ndokuparadzirwa mukoma kepi kwakubuda kagumwe kaya kapisi kaya kekunzi mwana abuda kakuwara kaikai ndopa kuri kubuda kadiki katosvava zvikanzi makaziva iraka zvikanzi izvo nevanhu kusanganisira murume womukadzi uyu kuamai ava vabvunzei kuti vakakawana sei nokuti mukadzi uyu akaponera kuchipatara kwavange vasiko iwo kwavakaponeswa nemanesi but iwo manesi mukavabvunza vakatonyora kuti mwana uyu akabuda akadai. Iwo vakakatora sei vakapindira kuti ndezvemweya handina chandinokwanisa kutaura asi kachigumwe ndiko. Zvikanzi ndokumbirawo
unze butele nyukunoku ndovana zvareketo zvikanzi musasvite bute futi regai ndizivise vanhu mai havasvite bute pese paunoona chisvite bute mukazvitsvaga munzvimbo munomu munenge mafa mwana mucheche vaida mwana mucheche kuti afe achangozvarwa vadzimu naMwari vakamira pamwana uyu amai ava tisati ndabvunza amai vanonzi vanobatsira ka but basa ravanobatsira mukaenda nezvimwe zvirwere mukaenda nezvimwe zvinhu hamubatsirwi vane chirwere chavo chavanozivikanwa chokuti vanoita ivo chavanogona kurapa chete chokuti vanorapa vana nhova ndo basa ravaida kushandisa kuti vakauraya mwana mucheche vana vese vane nhova vakasvika pane mwana mucheche chete wese mwana mucheche akutorwara oendeswa kwavari kuti vazorapwa yateurika nyaya iyi kuchitukwiza tokuira tifambidzane panext job amai ava pakabva bati vakabuda nemakuhwa ndokunotora ndozvabatwa amai vandiri kutaura vakarohwa vachenzi mwana akafamba next job saka ndimi imimi ndobva vatorerwa chikasha chiya zvikanzi endei munopisa mukoma kebhini nemhuri yeZimbabwe kuti buteri ripere kutsva rakatora nguva kusvika vadira parafini kuti ripere kutsva zvikanzi mwana wenyu bo but imimi mukangoita zvekubatsira vanhu muchafanira kurohwa nevanhu nokuti mimi hamubatsiri pachaita mwana achafira mumaoko menyu muchasungwa zvekuenda kujeri saka amai vakataura kuti ivo havachaiti basa rekubatsira saka mukuwasha achibva ati kuna nababa ndiri kukumbira kusiya mukadzi wangu ndichatsuka ndichimutora ndobvarowa pasi asi mashoko akazoudza vamwe akati haiwa ini ndaenda handidzoke mukuwasha murume ane mwana anga achirwara uyu achiwanikwa panze ane mhuri yakakura sene mudzimai wake ndiye mwana wokutanga ye ndokusaka vakanosungiraka zvinosungirwa nemwana wokutanga nefestival ndiye mwana wake wokutanga saka murume akuramba mudzimai nokuda kwekuti haana kutaura ndaramba kwavari kudara haana kutaura ndaramba asi vamwe vakazotaura vachiti regai tikuzadzisirei ati inini ndaenda asi akasiyana ati ndichadzoka kuzotora mukadzi wangu regai ambosorora nekuroora kwanga kuchita mwana ndichadzoka ndichida sei ndichizotora sezomubatsiri ati hazvichaitike futi saka regai ambosorora ndichadzoka ndichimutaura asi akasiyawo zamo kuti inini handidzoki ya kwakaipa chigunwe changa chiri mubute kapisi kadikidiki komuromo sekunogara nzara uko ndiko kakatorwa kari mubute vaida kukashandisa pamabasa avo ekurapa nhova asi kaizoshanda chete kana mwana achinge afa ivo vosaranika chigomwe zvino mwana haana kuita sei haana kufa so pose panga vakufamba vanga vakubatwa kusvikira uyo azoti aiwa wirai ndisvike panzvimbo nokuti kachigomwe vanako but pakari nopakaisaonekwa ezvo vakagaragara kuti vachisusa bute ezvo mubute imomo ndomuneka chigomwe ndiani aunza nyaya kuchimuti murume nemukadzi wake vese vaunza nyaya but ivo pachavo vane kupesana ende mukadzi ari kuti ko murume angandirambirawo izvozvo here ingawani ndakatoshinga naiye pese paitika zvinhu taivepo amai vangu handizirini yes murume angandirambirawo izvozvo here amai vangu handizirini mudzimai hapana zvaakakanganisa Zimbabwe vateereri manyaya muri paka goromonzi chakugoromonzi chiri kuti kudini chakugoromonzi mukoma KB chinorwadza chinosiririza nyaya yekugoromonzi yandiri kutaura ndekuti pana amai vanga vane 117 years vakashayika asi kushinga kwaamai vamhuri yeZimbabwe kwakasuririsa vakawanda zvikuru sei nokuti mbuya ava vakakwanisa kuchengetwa nevazukuru asi mukati mekuchengetwa nevazukuru vazukuru vaitombotiza vachishenzerana nababa vavo kuti munhu wamuri kuchengetesa haiti nokuti tikarara usiku dzimwe nguva tinongonzwa achitibata usiku hwese asi amai vanga vakura uyezve vanga vakurarama neubofu vasingaoni asi nyaya itika ndeyekuti izvo amai ava vari mukati mekugara pamapango vari mukati mekuchengetwa zuva renguti rikavira chete mazizi aiva kuzoungana panze uyezve vaitaura nyaya yekuti izvo ndine zvinhu zvangu pfuma yangu zvandoda kuti ndigovigwe nadzo kana ndichinge ndafa amai ava vaiti kana vari mumba vaigona kuzoonekwa vabuda panze vanofamba kuti 17 meters kubva pamba kuenda pedyo negomo pane matombo makuru ari kogoromonzi vaonekwa vari ikoko vachiti ndiri kuzama kuda kutora zvinhu zvangu nokuti kuda kufa vaonekwa kudaro vaiti kana vakapiwa chikafu nguva diki chinenge chapera asi kana vakutaura vasingaoni kudaro vaiti iwewo chako ichi iwe mbomira kudya ichi wambodyawo ichi iwe tora ichi vakatorawo zvakavakanisa kune mbaivo muzukuru kwavaitaura vachiti izvo muno munyama muno haisi kudyika uyezve vachivichidza kuti izvo iwo vega pawakadya nyama yako hauna kundipa uri kuda yangu yako iyi asi musoro ndewangu musabata vachitaura vega vakapiwa chikafu changasingati maminutes nhoroondo yavo kumashure vaiti kuvana vevazukuru vavo vazukuru vangu
mira ndikudzei ini ndandamubata mushoko wokuroya kana kuti andiroyi asi kuti ndakaita pfambi ndizvo ndakaita ndo mashoko vaitaura handei kana vari mumba vaiti kana ukawaridzira vana mumba vaitorara vana but wozonzi apa musawaridze apa nokuti ndo pashaya chitunha apa asi pasina munhu afa vana vamukoma KB amai vakafa kanosvika kanu katatu asi vachimuka zvadaro amai vakatomboita famu vaiti kana vakupinda mumunda mavo vaibvisa bra vasara mazamu vari panze vatora mapadza matatu ndo vaipinda nawo mumunda pasina nguva munda unenge warohwa vari 1 Munda unenge wapera ku vari 1 kurima nemapadza 3 ivo vari 1 vairima nemapadza 3 vari 1 varume vanakanga ndinawo pagoromonzi vaishimedzera kuti miti takatisikatemba isusu vaitema udona vanga vaine simba chinzwai manje pane mwanasikana ari pambapa anosiririsa nyaya iyi mukoma KB vanhu hapana aibata mari mufamily vese utara kuno kuvarombo vari kuchimbutikana pana ngona kuti batsira tikachemedzera izvo musi wafamba yava hapana vanhu vakarara pamba nezvaitika pamba vaitiza vamwe vana 2 vaibudirwa uyezve pane mwana musikana aitibaya vakaita serious iye anotawo serious vakaita serious iye anoita serious vakufa zvikanzi izvo kana ndichinge ndafa varoora vangu vakadzi vehanzvadzi dzangu vese munouya mumba mangu mauya mumba mangu munobvisa hembe kusara muri mariseche hapana rusara akapfeka kunyange chipfeko chemukati munhu wese ngaapinde kashama muri varoora mobva matara kuimba muchitamba muri mumba mune chitunha mapedza kudaro mumwe nemwe ngaatore shamu mobva mandirova mukandirova mopfeka zvenyu mobuda panze right amai vakaita vana 3 vakadzi vega pasina murume vana vandiri kutaura vese vakafa vana vavo ndo vakasara asi zuva rakanga ri parufu apa zvinhu zvaakuitika mhepo dzakubuda mazukuru vakatobva ipapo vakarova pasi asi ndimbuya vavo vamwe veuka vakusanganisira mai vavo vakatobvouya kuzorara navo asi vakashiedza kuti vazukuru ndanga tichikunamata zuva ribude nokuti mumba mananga ndiri manga musingararike vaita zvinhu zvavo feya vakasingavanzi right so iko zvinozvo vana vari kubudirwa kusanganisira mwana musikana uya airwara aitobvisawo hembe pane vanhu vavo zviya zvaitwa nambuya zviya so havachazivi kuti ivo vakakanganisa here nyaya yakakaiterwa nevaroora iye kuti varoora pindai mushame mumba mugopinda vakashama mugondiwa neshamu varoora vakashiedzera kuti tiri vatorwa kuna mai ava hatikwanisi kuzviita asi pane vanhu vakazokavhira vamwe vechikuru vakapinda mubaba mai ava vakatira kukavhira nyaya varoora vasina kupfeka iyaye takukubvisawo mabhura ndokungobvisa matop ndokusara nemabhra ndokubva vangotambawo vari imomo so vari kutiita ivo vakatamba imomo havasi kuziva kuti havana zvavakatakura here so kumba hakusi kugarika so vati mukoma KB tiri kukumbirisawo kana zvichigona kana tichiona munhu anobatsirawo pamba pari kureva pamba hakusi kugarika mbuya vaibuda pachina kuti ndine zvinhu zvangu pamba padhuze nepabaka pane gomo ichibva richamatopo pahombe vaiti kana vakarara mumba vaishayikwa vaizoonekwa vari kugomo uku kudhuze nedombo vachiti ndokune zvinhu zvangu zvaida kutora so vasvika pakufa zvinhu zvisina kuonekwa pamba pasi kurarika mazisa ari kuchema vari kubvunza ivo kuti zvenaveduwe isu tirikugara pamba tichapagara sei kuzvinhu zvavo zvakaenda kupi tiri kukumbira kutibatsira kuti vana vachiri kungochema vanotoseka unopenga vanotoseka unopera simba vana vachibvisa hembe saka tiri kukumbira vanobatsira hatina chatiri nacho tinzi kuti zvaenda kupi zvinhu izvi right ndiani aunza nyaya kubva ifamily yese varidzi vachona ndakatoenda pagiraundi kamukoma KB pamba pachona pakaitika rufu ndo patakatiri family sechishivedzera kusvika ndataura nehanzvadzi yaamai vakafa ava ichitaura kuti sisi vangu ini ndaimubvunza kuti wona kufanira kumuka kwauri kuita uku kana une zvinhu zvauinazvo taura kwanza yangu kuti hambanei baba okay taurai navo handitika kana pane mumwe chete akasununguka mangwana watichabata achataura akamirira kamhuri dambudziko ravo rese mafambiro akaita nyaya kusvika pairi izvozvo handitika wozosiya nhamba dzavo kune avo vanokwanisa kuzovabatsira wozovabatsira pamwe chete nemukomana uya wekupi wekugokwe wababa vekugara nemwana wawaya yes right baba ndakataura navo asi baba kutaura kuno kwatiri kuita vamako emapurisa vakavharirwa baba vakazorova mwana mukomana nesimbi ruoko bhonzo rakatokereka mukomana ndokufonera vabereki kumba vana amai nemwanasikana nevamwe vasikana
mukomanya iyeyi yakadzikadzika so nhasi uno mukoma KB anga achifana kutaura mwanasikana second born kubva pamusikana uyoyo ane mashoko ekuti tese vasikana hapana asina kuti wabonye nababa ende baba pavakaenda kumusha pavakaenda South Africa amai ndo vangasina kuudza vamwe vana mwanasikana akatobviswa kumanjana nababa pakaindi chana kumanyaya kumapurisa baba vachinza kuzotorwa nhasi baba pavakatiza asi baba amai vanga vasingaudza vanasikana kuti ndo nyaya yachoda vazobuda izvizvi pabuda unzi baba rugara nemwana zvikanzi vanangu ndasikadi kukuudzai ndo nyaya iripo kuti mwana munin'ina wenyu ndio zvakaita avakuti kuti nesuwo ndio zvatakaitwa asi musikana second born nhasi akakatomirira mukoma KB kutaura akamirira hanzvadzi yake asi amai vacho zvakare vari kubva kugokwe vari kupinda muno nhasi vari kuti pari kuenda kumapurisa ndo parinozadzisa nyaya yavo zvakare kuti hongu masungira murume uyu nyaya yekurova mwana wake nenyaya yekuti amuna achigara nemwana wake asi ndine nyaya dzangu mapepa aya vana vese vakarepwa